Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa Masango, Chiremba Masango vanowanika kuRugare panamba chi? Pa AC35 Munamambo, AC35 Munamambo Street. Pa AC35 Munamambo Street. Uchienda kuKambuzoma wakaona panonzi pamaTombstone, panogadzirwa maTombstone. Ipapo wakangosvika ipapo wabva road inenge yakarova adjacent nomunonzi Munamambo. Unoona pa AC35 pane magonyeti anenge ada kunopaka pamberi ipapa. Unokwanisa kuwana madzibaba Masango. Manumbers awo ndo ari kubuda pascreen aya muri kuona. Kopa manamba aya endonopiwa ma-instruction ezviri kuitika. Itsika yedu panapa kuti atipedze week tisina kumbosangana namutumwa tichivabvunza zvinhu zviri kuitika mukubatsira kwavari kuita vanhu, minamato yavari kupa vanhu, uye wobva watipawo pfungwa nemaonero avanenge vachiita zvinhu zvinenge zvichiitika pamagariro edu. Mutumwa, munogona kugara makadai? Alright, takadai. Vanhu vanyatsokuonai, vakunyatsooneka. Nice. Togamuchirai. Aiwa, tinokugamuchirai Mukomazigo. Togamuchirai vatereri. Vanouya paprogram paMukomazigo. Yes. Nevanotuka vaito kuti aiwa makadi zvenyu. Makadi zvenyu vanotuka. Togara tavakwazisa kuti varisimbise basa rani raMwari, because basa rese kana risina kutukwa kureva kuti harina kwarinoenda. Vanhu saka kurumbidza chaizvo, unogona mufanira kuwanika zvigutsa zvekuti zvinokupa kusimba kuti usimbe pakunyengetera nepakunamata. Hanzi naJesu farai mukaona vachikuti muri maprofita venhema nekuti ndo zvavaita madzibaba enyu ekare. Izvo zvagara zviripo. Unonzwa chinoitika ndechekuti chi pano mumwe munhu anoti chiremba wapa paagona kuopereta kumana haana chaanoziva, asi pano mumwe munhu akaponera papi ipapo. Saka kureva kuti vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, asi sisi chiti munhu anofanira kubata panoponesa. Praziva kuti mumwe munhu anoti haini chipatara cheche kana parosipita handiende panditeka. The more time yaunorwara unogona kuzoti watiremba kuti handienda kuprivate. Musi waunorwara wobva wanzi dambudziko rako iri hariperere panapa, roda kupedzwa kuHarare Hospital kwaimboshoropodza handiteka. Kureva kuti vanhu vanotaura asati varwara. Vanhu vakarwara vanoenda kumaprofita. Vanotsvaga vanotozouya kwatiriwo kwachekunoko. Handiti tino vamwe vanhu vatiri kutoona vari kutoya kwatiri, vamwe vaitoti madzibaba Masango ndokushaya. Right, handokona. Saka kuna kuti pana vamwe vanhu muRugare inokuti vangasingasati vabhilivha vamaifunga mamwe kuti chechi changoita zvokuti vhuruvherese zvatopera, asi wakutoona kuti basa rikuenda kupi kumberi, hatisi kumira. Saka unoziva kuti vanhu vanozotanga kuuya shoma neshoma. Saka nzi howe huru dzino kwasviba, kureva kuti vanhu vakuru havangotanga nokungomhanya, vanozouya ona kuti zvinenge pane zvikuendeka handiti vanotanga vashu. Nevamwe vanenge vachishoropodza vanotozouya futi. Saka tikuti isusu munhu ngaabate panoponesa, ndiye ari kuziva dambudziko rani rake. Yes. Ngatisangei nemunamato mukuru wamakaita last week. Makaita munamato mukuru chaizvo, but pane vamwe vanenge vasiri kutoziva kuti makaita munamato. Zvino zvakamira sei? Tikaita munamato wedu watikaita weback to sender, waitwa munhu wese for free. Munamato uyo waitwa paRugare. Munamato wakabuda zvakanaka. Ndakaona zvachakandishamisa nekuti since ndichiita munamato muno muZimbabwe handisati ndambosanganawo nevanhu vokunze vanenge vachitafambira munamato. Vanhu vanongoperera pafoni handiteka. As this time tanga ndine vanhu 8 vanga vabva South Africa, 3 vakabva kuBotswana, vakauya kuminamato. Zvoti ivo vanhu vanotofollowa imimi Mukomazigo zvakanyanya. Kana watoti papa chabva wadedzera amen shuwa takaita takaenda. Ende ndino mumwe anga achitoti basa rakapera abva kumunamato taitofunga tanga achindifonera apa akuti baba ndafona nomurungu ndidzoke kupi kubasa. Kureva kuti munamato ndakatoonawo vanhu vekunze vachiuya. Kana chitara takaona vanhu vekunze vachiuya, kureva kuti isusu tikamboita miminamato kunze tinogona kuwana vana vedu chitosangana ndivanobva kupi kunze vachiuya muno handiteka. Asi ratinao ndakatoona nevamwe vaenzi vasiri vesangano redu vakauya kumunamato wamanherupi iwoyo, tisingazoverenga vanhu vakabva munzvimbo dzakasiyana siyana vakauya kumunamato vanga vakawanda, asi vanga vabva kuSouth Africa nekupi nekuBotswana handimukona. Saka kureva kuti toda kutenda kuti Mwari atitire zvakanaka, ticharamba tichisimbisa basa raMwari. Munamato wakabuda zvakanaka. Ende chiripo nechekuti anzi isu tinenge tiri vabiki chete, vanodya ndivo vanozoziva kuti shuwa zvatadya zvakabikwa zvakanaka. Asi ukaona munhu achitenda unokomborewa mumanheri iyayo aitotsvagwa nemurume kunze kwako kuchena kuti muri kupi adzimai nhasi ndiri kuuya kumba, vachiripo pamunamato. Kureva kuti munamato wakaita se wakadaiwa. Munamato wanga usiri wongorara baba.
yes yanga iri pungwe iri serious Pungwe. yes vanhu vakakomborerwa Alright. yes Besides go back to Senda, matambudziko mazhinji amuri kubatsira vanhu mumwaka uno. Besides amuri kuona matambudziko anyanyouya nevanhu mumwaka uno ndeapi? matambudziko ari kuuya nevanhu baba mamarriages ari kunetsa dzimba Ko vanhu vari kungosiyana nazvo zvemamarriage. ko pane munhu ada kugara asina kuroorwa here kana asina kuroora hazviite kimukawaziko muda kugara muri bhachiro hazvinoita here mamarriages nyaya yemamarriages yanetsa nyaya yemamarriages yanetsa kwete mbichana ba nyaya yemamarriages yaitese yanetsa zvisingaite saka isusu tiri kuti nhau yemamarriages ndio imwe iri kuuya nevanhu nenhau futi yevarume vari kuneta mumba vanenge vakaneta mumba kachitoneta mumba kureva kuti ushaya simba mumba ndo vamwe vari kuuya ivavo nenhau futi yevanhu vazhinji vamwe vari kuuya vaivo vanenge vachiti vari kurwara nezvirwere zvekuzvimba dumbu zvezvinhu zvekenza ndo vamwe vari kuuya futi vapi ivavo asi mamarriages ai mahwani Saka motogadzira kaimwe hari ida unopotswa. munamato umwe pane munamato ndichaita hangu mwedzi watiri kubata anditeka kupera kwemwedzi uchitanga kuugadzira munamato iwoyo ndichange chida kuti munamato tikaugadzira tozoenda kunouyisa patinouyisa anditeka because nhau dzemamarriages dziri kunetsa ninhau futi dzevanhu vari kushandiswa kuti vagadzire zvikwambo mahwani like vazhinji ndiri kuona vari kunze kwenyika uko ndiri kusangana navo pafoni vazhinji vari kushandiswa vasina varume vamwe vasitorina futi vakadzi saka mahwani Ipa mutori pakushandiswa kuita vakadzi aidha nezvikwambo kana nechii. Ndandiri kudare kwaMambo Busho, pane musikana anga akwira dare nevabereki vake achiti iye anorota baba tombondivapa next door anovarota avarota baba ivava vanobva vamusendera message mangwana machimuti yatisangane paanongosangana nawo obva vatorara vese hapana kupfimbana hapana kunyengana kungovarota achingovarota mangwana obva auya achiuya mangwana obva vatorara vese musiwo nababa wake noti baba vake baba vepa next door kuroti akushandiswa mushonga baba ivavo vane mushonga wemubobobo yes vane mushonga wemubobobo saka akabva watozoti uyu musikana wakatobva wato mukadzi akatozogadzirwa zvamuchozi zvokuti anobrandika kana chinge asangana nawo kwekuti anodzungaidzika wakamboona kune mbavha dzinoba zvokuti dzinogona kusumudza pamubhedha dzokuradzika pasi mushonga iwe ndiwo kudzungaidza vanhu weblind kureva kuti baba ivo vashandisa mushonga wekudzungaidza munhu yes saka kuti munhu yada kuzopiwa muna mato chauri simba kuti akwanise kupepuka azive kuti ndiri kushandiswa kureva kuti baba ivo vane zvinhu zvavari kumitisa zviri right kureva kuti padzimota ime vanorara naye pane dzimota ime pane zvavanotobhenefita ivo from mukadzi ukanditeka kureva pane zvavari kutobhenefita ushereketwa zvitori zviushereketwa izvozvozvo ndo same nemurume futi nechipo chekuti kana akatarisa mukadzi anobva angomuti iwewe uri kumwedzi yasvika nguva yako yemwedzi saka anongoti akasangana nemukadzi obva muti ai muri kumwedzi mukadzi obva mazoziva sei kureva kuti iye munhu iye ane mushonga waanawo andone mushonga uri serious yes muzati pane vamwe vanhu vanoti kana mudzimai akuenda kumwedzi kwamaperiodzi yake pane vanhu vane mushonga iwoyo wokutoziva kuti munhu ari kumaperiodzi vanoshandisa munhu ari kumaperiodzi kutora ropa rero munhu ari kumaperiodzi vachishereketa zvakare marituals yes marituals ariko vanhu vakadaro yes vanotoita izvozvo totosanga matambudziko akadaro totobatsira futi mupi kusejari kwedu kwanditeka nemukati matinombofamba ino kuti last time ndakambosangana nemunhu iye last year kubulawayo munhu iye aishandisa kuti aiti iye panguva dzaenda kumaperiods kwake panoenda kunguva yake semudzimai paita munhu waaisangana naye kurara naye everyday apo takazobata nyaya dzekuti munhu akurara naye everyday ndibaba wake asi baba vacho vane mabusiness kumupopoma andiona vane mabusiness kumupopoma uko saka kwaona kuti munhu iyeyo aitogara achishandiswa panguva enda kunguva yake chete akutanga kutorarwa nemurume wasingaoni tikazoona ndibaba wacho baba wacho takazotira munamato atakaita vakatofa saka munamato anogona kutokuuraya ukauitiwa chinoitika ndechekuti muroyi akadaramba achita nharo zvafanira takabva kugadzira pamba pevanhu muroyi aramba achita chi nharo kureva kuti muroyi iyeyo akada kumanikidza kupinda anofa anoenda yes saka kuti ava vakada kuramba vachida kushandisa munhu iye kurara naye saka isu nemunamato yanga tamugadzira nayo hazvaikwanisa kuti varamba vachirara naye vakabva vavhiringidzika vabva vatoparara
asi vakafa kuti munhu akurasika njere vachitaura kuti ndindairara newe mwanangu. Hama dzose dzakaziva handitika nyaya yekuti ane zvayo kumuketa naino vanozviziva nyaya yekuti ane Bulawayo vazhinji vacho vanozviziva nyaya dzandikutaura panapa. Yes. It will go back to sender. Munamato wakasimba baba kwete mbichana. But pane munamato usiwo kuti watinopa sisi unoona kugadzira. We munhu akushandiswa nama-spiritual husband. Wotangwa kuzora manhiro ega. Muroyi akauya airangomubata chiti kungotacha daiso magetsi. Anogwinya. Anotomuona kuti uyu ndinengo. Akaramanikidzira paipa manje. Anotanga kuzotanga kubackfire papa atorwara. Anenge achiona ange akaiswa plastic. Ma1. Panenge pachibvisa. Yes. Ayo ndikupaona mutumwa ndikupaona. Then pane nhau ye-lock center. Ndaona kuti matambudziko ndeemumarriage. Asi hamuna kutora matambudziko evanhu vanenge vasiri kusavembi kana mumessage. Lock center ichiri kushanda. Lock center iri kuitwa. Pano vazhinji vakutoifambira. Vazhinji vakutoifambira lock center. Lock center tiri kuita. Zvinhu zvokuti vazhinji vagara vachizviziva handiteka kuti mutumwa masango shuwa malock center ndase anoita. Saka kune vamwe vanotofambira izvozvo. Pasachedu pakufamba zvinhu zvakasiyana-siyana. Plus vana vanhu vatikubatsira chiri pafoni chaipo takubatsira vanhu vakasiyana-siyana. Nenyaya dzemalock center dzipi idzo dzematambudziko akasiyana-siyana. Saka kureva kuti chero uri kuinge ndiko tikakuti tora foto rako ita zvakati nezvakati handiteka wautobatsirika papi ipapo. Yes. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvirikutosangana nazvo zvichitobatsira vanhu zvichifamba. Ladies and gentlemen, nhamba dzamutumwa masango ndo dzamuri kuona paskrini idzi. Vanenge vachida kuvabata munobata panhamba idzi mobva mabatsirikana. Izvezvi tinoda kumbobvunza, ndaona makaona nhamo vaita zvemabody lifting fitness science sensei mugo. Makaona rufu rwake? Chinoitika baba ndechekuti ndakaruona. Ndakatombosvika kwasi kungoti pamba kawandwa. Because zvinorwadza. Mufiro uye unorwadza baba. Asi tinongoti kutonga dzimwe dzenguva kutonga ndokwaMwari. Kana kuri kwomunhuwo uye unonzi utsinye. Because zva kuti kufa neaccident chinhu chisiri nyore. Chero chinongonzi rufu chinhu chisiri nyore. Asi nongoti hama dzacho vazorori vachiminitariro handiteka. Munhu wese anofa. Munhu wese anofa asi ngoti kuenda kwedu ndokwakasiyana nenzira dzakasiyana. Asi zvinhu zvinorwadza mukomaziko. Kutarisa kuti izvozvi unofunga kuti mhuri yacho yotomuka mwakuseni yotobika kutoti baba vari kuenda kubasa. Baba wabva wadzoka wasipo. Mhuri yanga yajera kuti baba utoenda kubasa izvi panodai anditokuona. Saka munhu aitomhanyira kumadhiri. Saka unoona kuti zvinhu pane zvinoitika kuti mhepo dzasatan diablo dziriko dzinomira zvine simba. Dzotosimba dzotoafekta nhau dzipi dzotoafekta munhu. Saka tiri kungotiwo vazorore murugare. Mwari ndiye anoziva, ndiye ane mhinduro. Maizivana naye here pache zvake imi? Vakomana vazhinji vachitozivana nawo. Angari munhu akaita sei character yake? No, munhu wewewo kuti inini hangu handina kubva ndaona rafu yake. Munhu wandaenzwanana naye zvakasimba. Handina kubva ndaona rafu yake. Unongoziva kuti chete chekuti munhu wangu unakira vanhu. Haunakira vanhu vese. Asi inini yes. Saka asi inini kwachangu inini ndakamuona semunhu wandakazivana naye. Kuti munhu kwandai kuna kuzongotofona kuti muri sei mambo? Zvakamira sei? Iwo waitonzi munhu mutumwa muriko here? Tiriko handiteka. Kureva kuti munhu wandisina kubva ndambokanganisirana naye. Munhu wandakaonawo ari right. Like pana vapfana vakandaifamba nawo vainzi ana Sasha. Vakambondipa madhezi andaitenderera ndichita minamato munana Mutare kupi madhezi anditeka. Tinana mukoma Dhumisa nana Tite Tilda. Yes, ndinofana vandafamba nawo vainzi Sasha. Vakomana vangu vakabva kuside kwake. Saka ino kuti munhu anga ari right ende ndakaona zvichifamba zvakanaka. Chero vafana vakandipa nanhasi ndinokushanda nawo zvakaita zvakanaka. Asi ndinoenda kuti Mwari ndiye anoziva, ndiye anochivimbisa, asi munhu anga ari right. Yes. Vamwe vanobva vati futi afa anaka. Afa anaka. Iye paari ndoona vanhu vobva vane nyimi dzavataura kuti ndiye anga wrong by accident shishi zvese zvinenge zviri zvechokwadi kana zvinenge zvekunyeba. Asi chandanyanyadzisa paari ndechekuti kugarisana nevamwe zvakanaka munyika kunokubatsira muzuva rako redambudziko. Izvozvo ndochokwadi. Chinoitika ndechekuti vanhu havana kuona. Saka munhu akwanisa kujaja kuti anga ari wrong kandi anga ari right handiteka. Asi kana munhu atoparara aita sei? Aparara. Chinoita ndechekuti mumugwagwa unoziva kuti motikari inoona kuruza mabhireki akaenda musaidhi kusiri kwako. Handiteka. Mubva auya akaenda musaidhi kusiri kwake ndiye aita wrong. Asi
Iri mota. mota yatolutsa mabreak ipapo Atolutsa control. control yatoenda nekusaidi kusiri kwaene. Boss mota machine ka. Mota machine baba. Uzambo musindi kamba ndichi driver ka. Ndichirivhesa soka. Unoziva kuti ndakatsika mafuta nzimbo nditsika mabreki. Ndakashaya zati mabreki ari papo dzamata zorera pachimuti. I remember gore iroro. Ndichitanga ndakoti drive ndichine mota inonzi Gaiya yeya nditeka. Ndikati mutseso ndichirivhesa ndiri murugare mememo. Ndakaona mota iri kuenda zvisho vanhu vanomboziva chizvikitika. Indilaiziva kuti mota yerese ndikatsika mabreki, ndikatsika mafuta handina kutsika chi mabreki. Uza ndikazoziva kuti mabreki aripo ka ndatopinda mudrain anditokuona. Saka zvezvo zvinhu zvinotoitika anditokuona. Saka chiripo ndechekuti mota baba inogona kungoita zvinhu zvese zvese. Saka chiti vanhu vazhinji kana tichimhanya ngatizive kuti mota yedu kumhanya nayo ida kucontrol. Vanhu tofanira kuziva kuti speed yatiri ndikasangana neemergency kana mombe yakurisa kumberi ndinogona nekumira andipapona. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kuti tigare tichidzidza tichizviziva. Yes. Alright. And then tine university yeZego yedza yoja yakasiya vakwana bagote. Ndanzwa kuti inogona kuda kubviswa. Inonzi chi? Zego University. Wala inoda kubviswa. Amsi pane munhu adachera goridhe. Yeah. Zvinoita ndezvekuti inani zvinhu zvisiso zvangu zve. Asi ndakangonzwa anzi munhu goldha akangoona papachiremba penyanzi ari kuda kuya kuchera. Ndakangonzwa kuti anzi akatanga kumhanya akaita mapepa angotangira sei kutochera ipapo. Kuti anongoenda kuministry of. Kutoti apa ndo ndaona goldha yangu riripo apa. Saka kutopinda papa kutochera. Asi zvikeke kungacho kune nguri kudena. Idzo hondo dzinobuda ipapo mapa dzakakura. Pamba makavaka mungonzi makutobva pada kuchiva nomwe munhu goridhe. Panofiwa. Saka kuri kuti izvozvo vanhu chokwakuti musabvunza kuti vakarelaxa ka. Vachatomhanya zvine misheni yakasimba. Kuti isato cheche pasi pemotika. Cheche yakakura yezvo kuti ine vanhu amambambo chedziri serious. Sona kuti mudzati ayoda kuchera goridhe apa yosuluka apa. As it depends nekuti ndiani munhu wacho. Alright. But kana makazvitarisa izvo zvakanaka here taona zvingoitwa nemamissionary zvokuti machechi anovaka zvipatara anovaka zvikoro. Zvitoriko ini ndikutotarisa kuti kuti ndivake chikoro kuti ariwene kumusha kwangu. Ndifana kuvakawo chikoro anditeka. Ndifana kutovaka chikoro. Zvezve zvinotoitika zvozve mukomaziko. Kureva kuti vana chero vachenge chinamata navo vanofana kuziva. Plus zvikoro, zvipatara ndo mari dzechechi madzinobva anditeka. Yes, ndomba mari dzechechi dzinopasa chechi ikure. Zvafana kuti mutungamiriri wechechi arienda kuAmerica. So anenge aida kufamba afambe nemvura ka. Anotofambawo nemari, anototengawo tiketi inotengwa nemari, visa inotogaswa nemari. Saka kureva kuti mari dzedzo dzinenge dziri muzvikoro, muzvipatara, kureva kuti mari dzinotorwa mukuru achitovhura chechi chitokura ndimapaona. 2 tine chibatsiro futi vanhu plus mitengo kuzvipatara futi dzimwe dzenguva kana zvachechi kana chikoro zvabva muchechi zvinogona kuchipa. Zvinenge zvine mutengo unonzwika, unobatsirika, unooneka. Yes. Aiwa mutumwa, I think ndo last question yedu tisati tabvunza zvekare about mubatsiro wamuri kuita. Ndaona haisi question but mamaonere kuti mota yane Maya Mutendi Bishop yawanga wapiwa na wiki neyo yakati accident. Tikazviona ndobva tana nhasi wapiwa imwe zvakare handiteka. Inodhura chaizvo handiteka. Chiripo ndechekuti isu tinenge chingoti chete vari kupano vari kupiwa ndo vari kumwara vaite zvakanaka handiteka. Chete because mazuva mazhinji ekutaura tinenge tisina. Asi tiri chingotiwo iropafadzo. Iropafadzo. Nerimwe regorowo chimuti chinouya kwamuri kwamaziko. Ana masango akupaiwo mota. Yes, andimapaona. Kureva kuti munhu ane wake munhu handiteka. Saka ndotenda kuti ndizvo zvatiri kungoona pasocial media handiteka. Yes, saka isusu tinoita kuti upenyu like ini ndaita kuti ndakakupa mukomaziko handifana kuti taura kunoko. Ini ndimositara nyika ndapiwa mota namukomaziko handiteka. Handimapaona ipapo. Asi mapiro anosiyana. Mapiro anosiyana chete. Yes, saka totenda Mwari naizvozvo kuti Mwari atite zvakaita zvakanaka. Ende tichitarisa kuti vanhu mabatsirika kuti vanhu vari kubatsirwa chaizvo mukomaziko. Matambudziko akawanda tisokwanisa kudiwa kana kududza. Tiri kuona chero nevanhu vokunze kwenyika. Zai pana mwana totofolowa kunze kwenyika pano takaita minamato yake tobvarira zvese tichonge tichitoita minamato nawo. Saka ine ichitarisa kuti musapane mumwe munhu anobva ati madzibaba masango chena tori kupi izvo zvitoita kuti mutibatsire handiteka. Toti vanhu vanoita booking yawo. Munhu aita booking yako aumboswera kuti tingaswere tichitaura zvakawanda. Waita booking yako upiwa nguva yekubatsirwa handiteka. Kana uchiuya kuno kuHarare kurugare kuno for free.
for free Tuesday so titomanya kuenda kusurgery for free antika kumunhu wese, Thursday for free kumunhu wese, Saturday for free kumunhu wese andikuona kuya chito chipera minamato yako ipapa vaya vanoti vanenge vachitya kuti vanobirwa mari namutumwa masango kana vanenge vakasangana nevanhu vangaiti mutumwa masango anoba mari asi ochiziva ndiri mudambudziko chairo ndombotiraiwo mutumwa masango ndo madhetsi ekubatirira iyaya for kana uchida kuitwa free unobatirira madhetsi aya zonche kuti private mukomaziko yagara iriko vanhu vanogona kuiona sekunge isusu taura zvisina basa asi chiripo mukomaziko nje kuti private yagara iriko because private mukomaziko imimi makafanira kuti imimi muda kubatsirwa pane munhu wamuda kubatsirwa muda kubatsirwa pandiri asi mamuda kuona vanhu vese vakawanda because I am a businessman anditeka ano mutumwa nda kuti nguva yangu nemi anditeka asida kuya pane vanhu saka ini nda kukubvunza mukomaziko imimi saka shuwa ndinovapedzera vanhu vachindo kuti chiuya tisangane ndototi izvo muchitatu ndenge ndakazorora kumba iyo ndongwa nechitasa ndongwa maprivate anouya maprivate pasina vanhu vakawanda kuti musi vanhu vakawanda uchingoona kuti aiona nda kuya pakawanda vanhu ipapo ingopinda uye for free anditeka yes ndapona mashoko enyopesera mutumwa indi kuti vanhu ngauye vakomborerwa ndi vanhu ngavabate panoponesa vanhu ngavasatatise zvevanhu munhu ziva dambudziko rani rako mumwe munhu ari kushoropodza kuti muenda kumapostori mukuenda kumaprofita munhu iye akutinda kunganga yake andoni nganga yake ndiwamwe varoi vachivawo vanenge vachitorwisa vanhu mapanzisa ipapo mawish doctor yes vanenge vachitorwisa vanhu iwawo saka inyaya kuti tiri kurwisana isusu vari kuti wakasa dambudziko isitoribvisa wesa dambudziko serese toribvisa saka kuti vanhu ivavo vanenge vachita kuti maprofita mapostori mukuzobia mari muita sei inzwi ai chero kuchipatara zacho chipatara cheko vanhu vanofa unotorapwa vamwe vanopona vamwe vanofa anditeka mutonzi chipere yamairapa mutonzi yamusina kubhadhara unzi bhadhara chipere chinji kuchipatara saka zoti vanhu vanobva tanzi sei munhu wamwari wechipatara zvifanani zvakangofana pasi chese tiri kurapa ane mapona saka tine mapepa atinenge chitopiwa kubva kuhurumende yekurapa anditeka anoteererwa andi mapona kureva kuti tine kuzivo noruzivo kuti chero munhu akafira mumaoko mangu inauya pasejeri pangu inini afira ipapo ndine mapepa inini andinenge ndinawo anditeka kureva kuti munhu auya kuchipatara yes auya kuchipatara anditeka saka isi kuti isusu vanhu ngavazive kuti munhu ane kwakuanda kwaanoenda like izoni komaziko vamwe vanhu vane mari vamarichi vamwe vacho havatouye kunokuba vamwe vanotoenda kunana Ghana kunotsvaga kunobatsira nenganga dzekunana Ghana vamwe vanoenda basa remaprofesa kunana Ghana vamwe vanoenda basa remaprofesa kunana Nigeria vamwe vanoenda basa remaprofesa kunana South Africa chanditeka inoti Bushira achibva South Africa achitravera kuenda kuMalawi inoti airport yepaMalawi sofa iri so busy bozi vanhu vanobva kunyika dzakasiyana siyana vachitira kunobatsirwa asi South Africa vamuti imbavha anditeka vamwe vachitoti imbavha anditeka vamwe chino vaitoti imbavha chitakazoona vakupi futi ndikana mwe mufesi so South Africa so ameni ndanzi ndiwe the minister of chichi ndakazomona akwa Bushira anditeka atira kuMalawi anditeka akunobatsirwa futi aita dambudziko siguma matanga ndisoswa ndiyani akaita murefu so asi ndikwamona ndo South Africa munhu iyeyo ayo I mean kuti wanga aperekedza andisati anga aperekedza yani asi ndikaona vari kupi vari ikoko ndikati kuzoti vanhu anzi chikomo chiremera vari kure vari pedyo vanotamba nani vanotamba nacho andivapaona ishona hombe yari kutaura nezvaiyoyo kureva kuti zoti izvozvi muno makanzi muri kuya pasta okughana kandi okunigeria inokuti makanzi national sports mukupindwa no50 ne5000 munogona kutozara national sports munogona kutozara asi masango akatipinda national sports ndikuda munhu wese auye $10 yake kana $50 yake anonzi vamona masango akubhadharisa anditeka asi vari kuda munhu wekurefu asi wekwedi isu tinodzikisira pachedu tega jabureza chichi akatanga kuridza ida kupinda national sports woti ndoda $150 pamunhu onzi anotanga kutema namakeni chaonzi jabureza adhurisa asi Davido avanzi ekona akauya akadaidzira 1,500 waiona munhu aibhadhara so anditeka anoti ana kuona ekona anditeka asi nyaya kuti tinodzikisirana apo notaura kuti jabureza ndopamurewa akakurira wamurewa pauzumba takamona ari pabudiriro iyo zvitazomuona akugara kwakati inokuti vanhu vakutodzikisira nyaya kuti vanomuziva asi zoti pana munhu South Africa akatona jabureza jabureza dai tamuona kuri maunza kuna kuti izvozvi zvafanira vanhu vomunigeria chichaivo iye ana Davido vakatanga kutidza munigeria chichaivo mumao chaivo vanotendwa manigeria anosumudzirana baba inochire madhezi yakaita inonzi xenophobia paSouth Africa wakati manigeria wanowaita akatanga kuatakwa vese vaimira vachiataka asi mazimbabwe nzengo kuti wana akatanga kuatakwawo chete
watoti uraya Otanga tora video. itotora vhidhiyo touraya kuti sendakumucha kuti mamona afa handiteka. Apa ndikumaona. Saka hatina rudo. Madzimabhenzi ngative nerudo Yes. chete. Ayona bwana. Mashoko mahombe ya sindi kuti vanhu ngavabate panoponesa. Yes. Mwari waita zvakaita zvakanaka. Back to sender, lock sender, zvakasiyana siyana tiri kuita mukoma zigo. Vanhu vari kubatsirika. Ende vanhu vari kuzvati machanel vanhu vangona kumashora achitoti machanel achinherera. Abatsira vanhu vakawanda pana vanhu vapona nemachanel iyo yaya. Anengaita shoropodza iyoyo zvadzimwe nguva. Anenge atori mumwe wenyu futi mjenarisi. Ndikumaona. Anenge atokundwa kuti ndakundwa. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mtumwa Masango, manamba avo ndio arikubuda pascreen, vabatei panhamba idzodzo, hanzi batai pane ruponeso, monzwa kuti zvakamira sei, unogona kurara watira sei, watoponwa. And with that we are out.